Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita manya. Maskachakanaka muri Zimbabwe. Yeso na usaura naSkimbo pasori kondo TV. Nasi mnaudzedu chenji kupa nyaya dzakasiyana-siyana. Musi warapfuura ndo pachakabudisa nyaya yaOlinda naTaitan avo vakazobudisirana pachena kuti aiwa mumwe wacho airwara. Zvino zvanga zvakunetsa vanhu zvichinzi ko Stan achifamba sei. Stan apa zvinobudisawo maresults ake achizvita iye akachena. Izvi zvanga zvinoposta pamasocial medias ake. Kunyanyisa pasocial media mushure mekunge mukadzi angambori mukadzi waprofeti vanotamba naChwavamu vakazorambana. Zvino vakufumura ex-husband yavo vakutaurawo kuti aiwa akaromba ari gay anodanana naChwavamu. Ndicheta muzoneremega ava profeti ava vari kunzivo zvekare vaidanana futi naNaititi. Asi pari zvino still havasisiri profeti va-ex-profeti because danzi ministry yavo yakwanisa kuparadzwa nemukadzi iye wakarambana naye matauro anga vakuzoita. Ndichaita mubvunzweremega profeti ava vachitaura nyaya yavo ende wava nomwa zveshuwa hava kusitomba kuzvivanza. Grace, iwe ex-wife yangu yo sikana yo pfungwa dzako hazitora zvakanaka. Waposta paFacebook uchiti iwewe so-called man of God, meaning me. So the so-called man of God and mbo, but wazoti ndiri kukwirana na nevarume anti I'm gay. Ngochana anti ngochana iyo ndiyo wakaroorana naye antika ikakushira ikakupa mwana antika madera waita mboro yangu Grace. All right, but I see. What I'm saying is, iwe wazononge ndazonyanyoitei nhasi uchakupa kufunga kuti kasi paita mari zvekudaro handiti. But all right, but kana ndikaita mari ka haisi yekuromba yauri kutaura iyoyo handiti. I'm working so hard, I'm hustling so hard, right, kuti mari iyoyo inge iripo handiti. Iwewe ndakakuramba udhara ndakana basa newe waize andakana dhiri newe zvachose Grace andakana uri chembere futi yo vanhu vaizoti ungokandisiya ne10 years here ndandakarora chembere kandisiya ne10 years. You were so desperate for marriage and I had to understand you. Ndikakunzwira tsitsi ndikadanana newe zvokunzwira tsitsi. Everybody akaita go against me because aiti ini ndatadza kuteerera what people were saying because ndakarora munhu mukuru. But ndakakanganwa zvese izvozvo handiti kuti ndinge ndiinewe. Utori stupid zvako. You're very stupid woman. Mboro yangu waida zvokuida zvezvo but nhasi ufamba uchitaura kuti hey fucking shit Casper ingochane nechichichichi. Ndazida ngochane because handichakukwira nhasi ka. Passion wakambondoona ndichikwira naProphet Passion inini. Haunoti Prophet Passion ndiri kukwirana naChwavamu. Just because I've got a poster with his picture on that, or that is, I've got his face on that poster, does that mean we're fucking? Saska muriduzio. Just because of what? Because of what? Just because you saw that screenshot and I tell her now, my teacher is my friend. She's more like a friend. She's more like my sister. She's more like a mother. She's my advisor. Because of your stupidity. Zenza wako ndo vanenge chitotaura navo pamusoro pako. Chaunda kubatana maititi uchipostana maititi paFacebook. You're not happy because she's a happy man. She's a happy woman. Munhu ari kuzvifarira mulife yake. And uri kuda kutraya kuda kuvhiringidza upenyu hwevanhu. Wakakundikana life yako shamwari. If you want to go down to the drain and awega, I've refused that. You've destroyed my ministry, you destroyed my life, you destroyed my family issues. Waka destroy a lot of things in my life. And ndikanyarara yo musikane chembere. Katimbomwire mvura. Let the sun work for you. Get the highest quality at the lowest price.
Get a free quotation for complete solar system with net metering for your home, office, shop, school, and industries. For further details and more information about the products, please contact the solar specialist, say Augustine, on 0771 286 745 or straight to their email augustinemukwenya@gmail.com. Chikwe nzenze munhu tseke chakumamisa ukaita musha wazvinzwa. Indoro ndinoonwa ndotonwa zvokunwa zveshe. Ndinonwa zvokunwa chaizvo chaizvo. Kwete zvokumbonyebedzera antika. Ndinonwa ndinotonwa Grace. Endo asade kunyebera kunge anga asingatiziye kuti ndinotoba murado. Anozviziva saScam iyoyo kuti ndinonwa. Anozviziva. Barada kunyebera kudzinga pamberi pavanhu kuti vanhu vamunzwire tsitsa. Bara atidaro kana atidaro manje pamberi pevanhu. Atidaro Grace. Nditi vana vakunzwire tsitsi ndati ndingatoswera nchiriburitsa pesa ndakawandisa. What I'm saying is uri duzvi azvinzwa. Doro ndaitonwa ndo waitozenda inwa newe futi. But kuromba andina mabati kandakaromba katakaromba tesa anti. Indakakusekera ukaparadza church nechichi. I'm okay with that. Bo ndakabvuma defeat yoyo, but I'm not going to allow you to destroy the empire that I'm building right now. I'm not going to allow you to do that. Right? If I'm being gay, that's me. Ndindukunakirwa nazvo. You want to be lesbian? Do it. Siyana nelife yangu wazvinzwe uchemberewe. Tseke. Leo kafa. saScam remon. Asi type dzana Titan kaini dzinochema nekuda kwechichichi. Nanjeme manje ndokudhinda. Ndoyako ndokumamisa. Mamamisira ndakakuita yaya. Ndarambana newe ndoya ndokudhinda zvokudarika ipapo. Donza vhudzi rororo rinenge mahuswa. Shit. Norware rewe. Nzenza iwewe ndoda kuvinga uzobabve kokundibonyatso kumamisa zvokumamisa zveshe. Apa huna usina kana shamwari dzako dzakakutiza. Muromo wako huna mabreak. Nechandakakunyengera ndandipengere inini. Ndandakangana wakandinyenga futi. Ndiwakandinyenga ndakambonyenga ndio wakandinyenga pa unake futi. Augeze sasu kwese kunobuda zvinhu zvisina kana musoro augeza unake. Dai wainaka zviri nani. Tatelious. Uyu murume akazochinja kuita mukadzi. Taona kuti anetsa paNigeria pamushure meungane kanga ari kudana kuBenton. Tichita muzonderemega akomane nyika yacho kwaiya kuenda kwaMenoti chikufamba sei. Zoneremega queen vachiita zvinhu zvavo. Atingazotuka vachi queen kana kuti king here. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Etsinoi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyuSkimbo anofumura anoita manya. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Etsinoi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyuSkimbo anofumura anoita manya. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Katimbomwire mvura. Moses Projects, specialist in landscaping, paving, artificial lawn. We also do fix and supply. Contact us on 061 979 3668 or 072 042 7570. We are simply the best. Timboti try mon. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Etsinoi now. Peshona kwete chindau.
njiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita